kuti sei pane nyaya ndayanayo iri kupisa pabombshell television. Musho malatest musho zvinenge zvichipisa vanenge kuunzira vanhu vanenge vachiita mafans vanenge vachisapota bombshell television vanenge vachisapota zviri kuitika right now. Nyaya ndayanayo inyaya inoita ngini kakutyisa nge kakusiririsa munenge ndiziyaga ngwavha nyaya dzinenge dzichiitika ndokwangu chako chaiko. Nyaya ndayanayo inyaya yemukadzi anga achiripotawo anga achingotaurawo nyaya yake anogara kuCape Town akatanga nyaya yake achinyatsoti makadii tinogara kuSouth Africa tiri kuDurban nemurume wangu saka Mwari wakati blessa nebaby boy. Saka zvakaitika pakuzivisa hama dzese pakazoziviswa amai vemurume vakafara kwazvo vakati makorokoto but chakazonetsa manje ndechekuti hanzi amai vakabva kuti pafoni ipapo hanzi guvhu remwana kana radonha neni hanzi momugera vhudzi rekugotsi mbijana matumira pamunotumira grosari rerere pamunotumira pakupera kwemwedzi. Saka nyaya yapisa yadanzwa so yapisa pakazoitika imwe futi yekuti mukadzi akabva ati zvataurwa namomzi izvi hazviite because hanzi vakati guvhu reri nevhudzi rekugotsi hanzi toda kuzviisa pane zvimwe saka vakati vadaro kuti toda kuzviisa pane zvimwe hanzi zvimwe zvacho zviri muchuru hanzi saka toda kuisa guvhu iroro nevhudzi iroro muchuru mune mamwe hanzi makanzi mune mamwe mune mamwe vadaro vati vada kuisa guvhu iri muchuru mune mamwe. Saka tisingazivi zvedu kuti pamwe mamuzauri right pamwe madhamu mukadzi ndiye ari wrong but because pane vanhu vamwe varume vekuti vanotonzi hanzi nhumbu yake haibviswe ino unofa nayo kana kuti vamwe havadyisiki anotorutsa kana kuita sese hazvishandi. Saka pamwe maybe ndo magadziriro anoita se havanoitwa kumusha kwavo but pakaipa. The voice is now yours in the comment section. Let me know what you think. Kana uri munyowani, don't forget to subscribe to my channel. It's a bombshell television. Musho malatest vezviri kupisa. Kana uri returning subscriber makapenga ndimi mune yese. Saka tiudze mafungiro enyu mucomment section kuti momuzori right here kana kuti mukadzi because nyaya yakatozonesa manje ndeyekuti mukadzi ajanguka kudaro nomai hakuna zvinhu zvakadaro. Murume akabva ati saka iwe uchipeka utakura mwana wacho unochengeta wega unotakura mwana wobva waendako tobva tatorambana kana waramba kuita zvataurwa namama. Saka tisingazive kuti zvakamira sei. Saka ari kutsvaga rubatsiro kune vedare. Let me know pamacomments enyu tione kuti pane zvinobatsira here pane zvinoita zvinoendesa kumberi here. Thanks for watching.